Mutsene mwari wekudenga ndau ya pamberi penyu ndakazwi nini bisaishe ndinokotama kwa muri ndipeiwo mweya wenyu unditungamirire nekuti pasina imishe handina simba. Ndinotarisa kwa muri Baba nekutimi muri chiedza changu munondisimudza kana ndawira munondinyaradza kana ndachema. Shuvira kuvapo kwenyu makakodzera kurumbidzwa Ishe, makakodzera kukudzwa Baba. Girozi dzinokuimbirai kudenga nesuwo tinokurumbidzai.
utukuzwe.